Now mysterious deaths commanders vanga veku Air Force kana kuti vemilitary aiwa inhau yatinoona kuti vanhu inonyatsoshungurudza vanhu vanonyatsoona kuti pane zvinenge zviri kuitika havasati vanyatso kubhilivha kuti aiwa kufa kwemageneral kana kwemakomanda aiwa kungori kungofa njee kuti aiwa munhu nguva yake inenge yakwana but anenge angorwara obva ashayika kana kuti munhu anenge angoita tsaona mumugwagwa. Panapa toona kuti vakomana vana majarajaros vanouya vachidhirowa pane mastatements akataurwa kuconference nechiitiko chazoitika aiwa chemaarmy commander. Sanapenda mashoko amuda nyogwa pana kuti subscribe like what on the bell kuti pina anopotsa these two pictures ramuri kuona nyora chiti Air Force of Zimbabwe Commander Air Marshall Elson Moyo cheated death. His accident reminds me of the death of Chindori Chininga, whom we were told lost control of his car in the heated rain. He was also alone. Recently, Obed Mpofu said ZANU-PF lost 197 cadets, most of whom were generals. Tomashkwana muda pana bashtora chiti aiwa tinoona kuti Air Marshall Elson Moyo anoti aiwa vachita death vanopona nepaburi retsono, vanopona vanyatsoona kuti upenyu hwavo hungoenda. Obva achidhirowa achiti aiwa tichiona kuti achinge akuta rufu pakadai anobva atonoti maybe this was a planned assassination or something like that. Anobva atanga kudhirowa achiti aiwa tambonzwa kuti kune vamwe 197 vakafa gore rino. Panapa anoyataura mashoko achiti aiwa nyatsokuona kuti vakomana ava upenyu hwavo huri pariski, upenyu hwavo aiwa huri parumana dzombe chaipo, anytime zvinogona kudhakwa. Achinyatsokuona kuti aiwa this game iyi haisi safe. Mashoko ambayo ataurwa panapa namajarajairo. Zimboti dzemafunguro enyu muri kudii pamusoro mashoko ake. Ida comment section medu, subscribe or like, turn on the bell.